Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Muri sei kuma TV ese enyika. Businessman Sewiknel Chivayo has gifted Bulawayo Best Prophet Ian Love a brand new 2025 Toyota Land Crusader 3300 series VXR and $100,000 in cash, while also presenting Love's wife with a 2025 Toyota Fortuner and 50,000 in cash. Asi zvinhu zviri kushamisa vazukuru vambuya nenda kuti chii chakadaro chinenge ngozi, because munongoziva mega ZANU-PF ED time varakashi zvigananda havadi kuti chokwadi chibude pachena. Ava prophet vanga vachitaura zvinhu zvinoitika muZimbabwe zvakawandisa vachidedzera kuti tichaona hondo because Chiwenga ambofa akabvuma apa ED wacho asikuda kubvuma. Saka Prophet Ian Love, known for his prophetic instincts, has been issuing prophetics about Zimbabwe hitting at significant political changes on the horizon for Zimbabwe. Saka vazukuru vambuya nanda vari kubvunza kuti vachatora here Prophet Ian Love mota dzine mari, because tinovaziva vakangotora chete mutengesi. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi vanhu vese vakaofwa mari nemota muZimbabwe vari kutora vakatora. Munhu asina kutora chete ndiThomas Mapfumo akadedzera kuti handite zvakadaro, inini handibvumi kutengwa. Saka handizivi kuti munoti kudii nazvo, asi takangomirira kuti tinzwe kuti Ian Love achaenda here kunotora mota dzacho nemari nemukadzi wake. Asi vamwe vanhu vari kuti aiwa, isusu Ian Love tinomuziva hambofi akabvuma kupusiswa neZANU-PF ED time varakashi. So time will tell. Takamira takatarisa tione kuti chii chichaitika, but vanhu vari kuti ngaende anotora mota nemari. Hanzi zvinouya once. Handizivi guys kuti kudii nazvo. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.